Kundiona muchandiona ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Nyakuratsa maile ndasvika Botswana. Chandiona muchandiona ndasvika ikoko. Gaborona mahalape mahembe. Gaborona mahalape mahembe. Kulenyana kudura muzara. Kulenyana kudura muzara. Haiti bhazi ke, haiti mote. Rinobva apa mukakuwadzwa nebheki. Munokuvara nebheki, hapatsikwa. Iwe unoona ka, kana tikaita zvebhurugwa nebhande ka, zvinhu zvotifambira. Zvinhu hazvidi kuti vanhu voti Tirashane. Ah, tikarasana hapana nyaya. Hapana nyaya, hapana chinobuda. Ipapo apo wasvika paenda dohwa munhu kuti bhodhi kati haasiwo rudai uchitaura taura kumba uku. Ndandiri pamusoro petirekita paya ndichijambira pagejo richirima ndichiita zvese zvese ndandichizviita. Ndine chinhu chandibata sekuru. Sofa iri harina nguva ratengwa iri. But onai zvarava manje sekuru. Ndiwe wakatenga? Handisi ndakaritenga sekuru. But akatumirwa mai manje kamasofa. Unoona zvoita vanhu vanomwa musopo nhingi nenhingi vachimwa madoro avo aya. Vakatora izvi zvekugarira pasi zvekuti zvonyatsoti munhu anyatso kudai. Ndobva vatora vaenda nazvo. Ko vanotora pano pabhawa here nasekuru? Ah, ini ndiye ndichitoka se pamba panapa pamba panapa panhu pakasununguka pane chigayo pane chi vabhodhi kakate mukwasha wangu wakanditi baba ndikuchakuisira chigayo ndokuisira matengi kugadheni ndokupai mombe dzemukaka ndokupai tractor yekuti hamunosha kuri kudai anongona iye zuve chigayo vanhu vanouya pano saka ndichida kuti ndione zvinhu zvangu ndichiona kuti hapana chiri kubudiswa here. Unoona? Saka the time yandiri kuona izvozvo ka vanhu vanouya vakati sawira uya timwe. Ah, ndizvo zvinotodiwa mofanira kuita friendly. Vachidira ka ndopavanouya vachigara pano votora zve zviya ndadhakwa paye ndati vati votora zviya ozo ndakaisa mbwa pano. Makaisa mbwa? Oh. Ah, makagona. Ndakaisa mbwa. Ah, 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 Eh. muri kubata basa sekuru. Ah. Ini ndoziva kuti kana muripo sekuru ka zvinhu zvofamba zvakanaka. Kana ndiripo here? Ah, unoziziva uri muzukuru. Ah, ndoziva. Ah, ndoziva. Sekuru vekwa kata kana varipo. Naiwa muzukuru, mbundu. Ah, manya kuno. Wauya bhodhi kata. Ndiani? Ah, kamwana kanzvadzika. Ah, Yes. Zvakatokona. Mbundu. Eh, eh. Ya gara pa muzukuru. Gara, Ah. gara ipapo. Waona sekuru bhodhi kata. Ah, wauya. Uripo here? Handuzviona. Eh. Kangwara ngwara. Aiwa, ndo andinaye pano. Tichinaye. Ezo Saka- zuro takadya sadza nezondo. Eh. Unoziva. Alright. Takatobata izo Ah, mukaka wehuku zvese ndiyakudya. Hamufaniri kudya derere. Eh, haiwa. Saka munoona sekuru ka makastoma edu ebhodcard tine zvinhu zvakawanda zvatakamagadzirira zvatinoda kumaitira kune vano vanobva kunana Harare vachienda chi Zambia vanobva kupi tingangoti Zimbabwe yese handika Nevanoenda kuSouth Africa. vanoenda Nevanoenda Mutare nevanoenda kuna kupi. Mutare chichi handika Eh. tine zvatoda kuvagadzirira Sebhodcard. sebhodcard team handimaona saka ni Bodhikata bhazi revanhu. ehe ndo clean ah iwe kule ah baba vanenge vaenda kudoro zvavo basa kufunga doro chete havafungi zvinhu zvinopinza mari pamba chigayo chitouya panapa itaitira kuti tibatsire ivo wane mari yedoro nekubetsereka vana vanhu vemunharaunda muno ati ah tigashiri tigashiri esikani roiwai Ndiripo ini. uripo Makadii? ah ndiri right wadi upenyu Ah, upenyu huri right. handitika ndiwadei kutsukira tsukira hawakura Ndakura. hawakura hawakukura kutani hawakura hawakura zvekutororeka chero Ah, ndakuroreka. hawakura hawakura Ah. vananasipiwa nanatandi vachiri kwere Ah, vakaroorwa ava nditosara ndega musikana. nanasibusiso Ah, vavese vakaenda kwaruma. saka muno hamusina munhu kamuno saka vanani variko ndivanani Ndini? Ndiwega. Ndini Ah, tosara. sikana. Svike pano. Yani. Vane mari, vane mari vasvika. Ndiani? Wetitambire. Ah, pinda pinda tione. Kuona tatsikwa nevanhu. Ah, tatsikwa neprovince. Atsikwa papi. Neprovince. Ah, Ah, titambire zveturusiyo. Uita turani. Ah, mazuva ano zvinotyisa vanhu kuti ukaona munhu akapinda akadai. Ah, Chigara heyo pasi apa. Papi. Ah. Ah, mari muri kutonditorera pasi. Imi. Zvakaoma. ah, tingatise dengu. Nei nei, munhu angangoti osvika. Mazuva ano kuna makokokoza, unochezwa. Imi. Unotemwa nemunhu akabata. Munhu wamari. Ah, nero bhurugwa dzvuku rakapfekwa nhasi iri. Ah, eh. Atochiona. Chigara heyo pasi tikupewo mahewo. Vane mari. Eh, vane mari. Chigarai zvere baba, hanzi Papi. gara nechepapa zve. Papi. Nechepapa. Handingoti chero ndagara ini. Ah. Seated. Chongwe. Chimbogarai zve. Sungai muchigara zvevo. Eh? Mati tinenge maonepo masofa chigarai. Ah, musi kundiketa naye. Vane mari. Ah. Ndotokonomwiswa zve. Ah, nhasi hamundatarise dii. Chigarai zve vachinje muone kuinda kamunomwisana doro. Murume uyu matadza kumumwisa. Moti indobatira murume wenyu kapo kunomumwisa kudai. Aiwa zve. Kana muchinge mauya imi, ndimauya nemari zve. Eh? Ndimauya nemari zve. Handina kuya nemari yekumwisa murume wenyu. Ah, paushamwari Ah, vambozha vamuya. Chigarai zve pasi. Chigara pasi mbozha. Eh. Pukutai. Ah. Vambozha vauya kudai nhasi. Eh. Ai. Ave zvakaoma. Imi uchichinja iwozve. Bofu vanonga roro. Chinjai Ah, ah, ah. Havangaendi vakadai. Ndauya nenyaya. Izvi. Pakanaka. Your time to tomuka is ended. Chava chirungu zve. Your time Notinga to, eh, to tomuka is ended. Nguva yenyu yekutomuka tomuka kumba kwangu yapera. Kutomuka mabva kuno mabwera kwangu mabwera kwenyu mabwera kwangu. Time to tomuka is the end. Ah, kwedzinorogwa matumbu ndekwedzinomanyira. Iko Tigarege. kana monza kutomuka tomuka. Hakuna mujaya zve uyu. Utombuse mandingiro uchirita. Umbomuwa drink. Umbozorora mahewu. Mahewu ega ega. Rita, rita. Wani mahewu. Ah, turita ziturita zimahwe Zihombe hombe. riye. Zimahwe ndorofanirwa kutotengwa iro. Kugaraji kwaBotkata kwacho wangu iyi. Ehe. Hakuna kunyorwa bhana rekuti tinochengeta vasina mari dzotenga madhiri. Ah. Vakanyora kuti tinotakura vanhu neunyanzvi. Point A to point B. To point B to point A. Munoziva here Chero kubva kuSouth Africa kuya kuZimbabwe, chero kubva kuZimbabwe kuenda kwaMutare, chero kubva kwaMutare kuenda kuAlaska, kunzi kuAlaska, Zambia, chipata. Asi imi Lusaka. vakachengeta imi. Saka Saka kana maakutoshainira pano nemari. Kana moda kuti imwe ndikavhe gepo remurume wenyu. Handiti? Idzi dzimwe nyaya dzamotaura kaidzi hadzitaurwe vanhu vakagara saizvezvi. Makaona takupfeka magogurusi mukati handingasari. Mapfeka magogurusi. Tawagadzira nehama zve unokanganwa haiwa. Ah, tibvireipo hedu. Wava kupi zvokusaiti? Ada kuenda kuchigayo. Hatorina kana mari yechigayo pano. Zvamatoya zvinenge zvatonaka. Totoenda kuchigayo. Takatotenga chigayo pabhotikata apo. Pabhotikata kati rainiriwa nechigayo chokugayisa mavako. Zvinopanga kugaiswa mahara. Togaisa Toda mari. nemadzimai. Imati munayo mari yakawanda kudai vambozha. Ii, nai. Motaura nemukomana wokupimira, wokupima garo kudai. Moita swap and top. Ah, zvinova kugaisa garo ndatotenga garo. Hanti tatochinja Ndatenga tikati mbozha here? bhaketi. Nai yedu. Vambozha. Zvimwe zvinhu ka. Reza ndibve pana parunwana mumba. Ah, handiti mwana wababa ava. Ndozvandaikudzai zviya. Eh. Kuchinja vanhu kuita sei? Vokufara navo. Handi mazviona. Kana isu nhamo yedu yoonekwa raini rose kuti hanzi pano pari kunwa nhamo. Sechidembo. Ah, ini zvandibata. Vakomana. Zvandibata. Ndini ndati Vachauya umwe musi pano ndakabika apa. Asi hanaki wose. Mwana wangu uchaitawo mari. Uchawanikwa nemunhu ane mari. Vetinoziva vagumbo mutsvairo avo. Haiwa tinosangana navo. He. Mapa Dai asiri iya yauya kuzovapa mari. Nhasi vakachukwa iwanepi mari. izvo zvita mabhora akauya. Kutogarira vanhu Ari unotenga vachitorerwa mabhora. mari dzavo. Kwaendera kuGiredzera stadium yekuti muite stadium kuti bhora muona bhora mudai Izvo zvikungokwira bhoti kata kaviri katatu rina. Wakutodzoka nematiketi ako kukwira mahara. Wakwira ruviri runa. Ona. Samana munhu akaita sei kawe. Aiwa zvadaro zvanaka. Ko handiti zvinoita nokubatana neushamwari tichitanga Isu kuno pano kwetiri. tine mwanakomana Tokurudzana tichinda mberi. Izvi. Tine Zvino mwana manje wedu mukatanga ari kutisvora pano. muchitiseka. Izvezvi Nyange kana mabhazi enyu achitora akauya tingawakurudzira sei? Sei? Mai Iwo mabhazi enyu akauya tingawakurudzira sei? Muno Handi mune mabhazi- mabhazi tichitanga kutobatana pano tichinda mberi. mudhara waipa muromo. Ndine mabhazi here ini? Ini ndine mari handina mabhazi mani. Ane Kwanditi mabhazi wauya ane tikwanzi kumba kwenyu. muzukuru wako wauyako ndokwaari here? Andi ndiwo mabhazi. Mabhazi ndeye mukwasha wangu bhoti kata ini. Eh. Ini chandinacho imari. Mukuwa. Ehe. Unopuwa naye Na- uchibva kumabhazi. Ah, Isu mari mwana dzake wedu we. pano. Bhoti kata une mari dzake. Mwana wedu pano izvo uri kuti pari kutoendai muzukuru wenyu. Eh. Ari kutoendawo naye Harare. Straight away. Eh, ari kutoenda naye Harare. Straight. Ah, imi muchafarisa vakachongwe imi. Ah, Hamuna mari, ari hamuna mari. kutoendawo naye Harare kwachauya wane mari. Handiti munoona baba ava. Eh. Unhu hwababa ava kuti vakangoita mari. Vanhu vavaita kunge ivo ndovamuridzi wemabasa. Hamuzivi kuti n'anga inonyepa ndinohwa nevanhu. Murombo zvaanoitaka. Eh. Akarawana zvinhu. Aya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 . Tenda mwako zvinokuzwa kuti ndine mari. Ndine mari yezvidene kwako tinzipa. Izvo hamusi kuona- Riri redu ramasese. Nhasi namadhonga aitengerwa. Izvezvi izvezvi nemiwo munatione kuda doro. Izvezvi muchikuda pari mutoendako. Kutohwa kuti matoveko. Hai tokorokoza. Ah, Ah, kuzivai kuti munoda Haiwa doro nhasi chairo. ndine chimwa chidhara chi. Haiwa vi. Ah, akatoita matatu. Asara asina chinhu. Vakurumba kuona tondoipedza. Manje akangoita manyimwe ekudaro ka. Ah, kana 2 days anenge asina mari, huku nemazai idzodzo dzotengesa. Makokora ndiri matondotsvaka chijangi chekundodira imomo. Muchingodira. Ndive ndive na Munenge mazai. Sava koko. Regai ndikupei ichi. Eh, chachoneka kuti kakukai. Mai we. Amuzvione. Chifuva chacherezeni. Ndikumauchigaya tete. Ndinoda kuda podcast. Baba here kana mwana? Junior mwana uya. Wo iwe mari dzake uyu. Ewe. Mai, atondida uyu. Abva atondida tete. Nezvauri izvi bhodhiketa uya uya awa ungamugona kukuda hora ayi ndamanya sori mwana dzangu kudiwa kuita sei kukufarira kana kuti kukuda zverudo zvemba zvemarriage Zemba ka tete. Ne mwana dzangu izvezvi usati wageza this time kana kugeza usati agokuda kugara pamba paya pano vanhu vaya vari vari haya haya class kavaya. Atete, izvo zvakana basa izvo. Rudo atongondida. Mapanana Kuti handa kugeza, kuti handa kuita sei, atongondida ndakadaro. Izvo mugariro wakafanana hako namai vako. Ko mapanana here mapatikura? Ah, ndose zvitupa kumba here, handifambi nezvitupa ini. Nemabhegi. Hey, ndinoreva foni nhamba mwana dzanzi yangu ko Ah. ungafonerwa pachitupa here? Haanambotaura uyu zvenhingi. Ko iwe kungwara-ngwara wose munhu wadiwa uchinipa wakapo nhamba ndigozokufonera tisangane pakati pakati. Aiwa tete, ati tichasanganazve, hari chiri kunoku. Chirega ndikutaure mwana zanzi yangu zvaunohwisa urombo. Deno watodanana nakachongwe sekuru vake dhani kudanana nomunhu une zvinhu zvake. Ndoridii dhara riyeni? Murume murume ke. Imba zve. Achokwakurisa but kana atondida uyu. Akutotaura kuti izvizvi vakomana ebhora vada kuvabhadharira bhora ravo timu ravo tengerwa mabhora manyowani. Vana chikoro vari kutobhadharirwa vamwe vari kudzidza mahara. Inini tichitoita maproject ndimusava musikana asara munharaunda tichitoita maproject ndida chitobata mari ndida. Hey! Ah, bhodhiketa uyu. Ndinokuudza mwana dzanzi yangu iwe nezvauri izvozvi nezvina zvanzi yangu iya nezvina mai vako nokushaya kuchikoro iye bhodhikata wacho nayeye mabhazi ake wambo ane mukurumbira mose tototi national wide iwewo pawakati mha ipapo wobva waita muroba kuti go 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 come in zvauri ipapo muofisi yababa vaya nezvinhu zvavainazvo mwana zanzi yangu zvimwe zvinhu kaizvi dewasiyana nazvo ini munozonditi kwai ndinotaurisa rega mundisedenderedzi kudayo ndabuda munyaya yenyu rega ndine kumba vanhu vandimirira kundonyorwa. Atete, handi munhu anenge adidere. Eyo. Ini ndozitetere madzinza chairo iri. Ukaona kugarwa nemwoyo tete wakadai soka, haina handiuda, unenge uri pamahwanje. Ndikutofara kuti vari kufara kuti taona munhu ane mari mudzinza medu, vari kuporovhoka porovhoka porovhoka. Hamene ndozokwa. Hata usinzi zvakanaka apa kwete kubata somunhukadzi inga mako akarera so. He? Unonhu wakada pfutseki mani. Bhora reki bhora here? Ota zvebhora tinati baba. Ah, nabasa naizvo takunoenda kubhora. Sande chini unonga tausuka nhasi sande. Tozozviita zvekubasa izvi mangwana izvi. Eh. Zapasi. Gadzira zvakanaka unondikwazisa mhani. Iyo. Taswera waswera sei shamba? Mlambosi. Ah, kule di. Zviri sei? Ko uri kungoita sei kune madhara pana Mlambosi? Ah, ungonditambudza zvinhu izvi ndatoenda kubhora. Iwe wasuzoti mabhora aite here? Ah, atoite saka ndege. Ah, zvemadhara siyana nazvo izvo. Ah, tozozviita. Mabhora ndatopombera, andikuona iri bhora iri. Ndatopedza naro iri. Saka zvatadoita ndezvekuti iwe uchisiyana nemadhara zvekuti usumudze sumudza magejo. Eh, bhodza kuti Hazvina zvazvinokupa. Iwe mukomana. Izvi ndozvisina zvazvinokupa Mlambosi. Mujaya timbonitererawo zvapanofamba paunga. Saka we mukomana unondiona sekuti ndiri muramu here mainini vako kana kuti kudini? Ungabva wataura kudaro pano paunga pangu kuti pamba pako. Indokoneza baba vaMlambosi. Iwe shamwari ka. Andishe tunonoka. Ndino vurombo newe. Hey, fupukai, gara pasi. Fupukai. Baba ndatoenda kubhora. Chigara pasi ndisati ndakumhara. Ah, baba izvi ndinogara Ndinova newe, pasi, gara pasi. Ah, inogara ndizogara. Ini zvokunyazwa pano ndazvisingati. Ah, Ndokujima zvigara. manje. Ndine maprojects anoda kubhalanisa bhalansisa, asi iwe unoudza baba wako kuti chi Ndoda kuvaona mangwana. Vese namama wako ee. Eh, ndine zvimwe zvandoda kutaura navo zviri emergency. Saka ndoda kuvaona mangwana ndiwane varipo. Asabva. Zvamashuwa-shuwa? Eh, ndoda kuona ndoda kungokuonai mese pamapenyu baba eh. Apa ndine zvandiri kumhanya ndoda kungogadzisa madhiri angu ndoda kugadzisa chete. Saka muri kuya nguvai? Ah, ndonguya mangwana chete. Vanofanira kugara vari padhuze. Alright. Eh. Ikoko handiuyi ikoko. Dai severe. Severe. Ndomwa doro rematanda here? Ah, vanhu vari kuda kuti kwai uyai kudoro rematanda. Ukude. Ndemako. Ndemako. Mira ndikuya ipapo. Ndikuya ipapo. Ndine nyaya newe. Nhai Severe. Kwai hewe ai mumwe doro rematanda rakapiswa nezuro ndomwa doro rakatsva ini. Iwe usataura mari yangu ka judge my under man. Eh, amana ndandata pirigwa. Handikwaziswi nevanhu vasina mari. Vodka tamunoiziva. Saka zvatoda kuti tiite manje ndezvekuti imi manje kunana Zambia kwese muchange muchienda as a team but imi mutakura nechi nebhazi revodka ndorichinda nemi. Ya, izvo nditoona zvakanaka zvekuti kana majezi edu ka inotongomarwa label kumusana uku Eh, inenge tongori bolt cutter team ehe saka toda kuti tiite zvinhu zvinoonekera zvekutiwo nzvimbo idi irumbidzwe handitika saka iwe ugadzirisa chi nyaya dzekugadzira and then ndikangopedza kupedza pedza zvandiri kuita zvandoda kuti da kusenda mafiles angu andida kusenda paemail and then ndikapedza kusenda maprojects aya takutodi takutangira ini mangwana ndichange ndiripo ndichiona matambiro amuri kuita nemaitiro ame muchiita Andi mhoro dzinoona zina mari ini. Zvese zvamuri kutotaura izvi vanhu zvisina kana basa. Muchiona ndauya kudaika. Ndazvanga tombondimirira musha. Tsano venyu uko kana kubasa havasi kuinda. Vana vari kutofa nenzara izvezvi. Saka sezvo ndakanzwa kuti vabhodhi kata junior vakauya. Ndatondimuya kuzondibatsirawo chero nekamari kashoma shoma zvako ndikwanisa kutenga magaroni maviri zvavo. Asi wakaudzwa neraini kuti kwaiva bhodhi kata vakauya kuzopa vanhu mari? Asi vabhodhi kata kuuya kwacho tocheka ukama. Nani? Nemi zvevanza. Iwewe wakanzi nabot cutter do your do. Handiti ka? I support your do. Ukati haiwa bodo ndakuda kuita zvekunotsvaka murume wangu ndoda kutsvaka zvekutsvaka murume wangu. Murume ndobva wakuwana. Handiti? Ukatiza basa rawakanyatsopuwa kuti vhura ka shop. Ita maonyeni mugati uona ndakapiwa gardens ndikafensa ndikafenza muno ndikafenza apo. Handiti wana? Iwe iyozvo ukati aiwa zvousimbe ndozvaunoda naye murume wako nhasi wakuti eh, murume wasiya vana e murume wazodai vana vasina kudya sauda kuti ndiuye ndipake vana vako chikafu eh, hongu pakakanganisika ndakauya kwamuri ndakakudza kuti vanzvadzi ni murume handichadi zvanetsa ndakuda kudzokera hangu kuti ndiendewo kuna bodkata ndinoshanda makandirambisa Nhai hanzvadzi, eh. pamakadana makambondiudza here kuti tidadananisei? Zvingaudzwa munhu izvozvo imi magara mangondirambidza imi mamuna vana mamusina mhuri here? Saka mucha apa muri kundi apa why do you, why do you tell me kuti maakunyimana chikafu? Hanzvadzi takutowanza nyama. Vana izvezvi izvi ndatosiya hakuna kana hembe hapatorina hadzina kana mbodzi dzakasviba tsvina yega yega chikafu zvakangorara uko zvazukuru zvenyu. Handidi zvinhu zvekuti marambana mangwana muzotaura hee Taipiwa mari nehanzvadzi yangu. Iwe haufaniri kudzoka kuzotsvaka ngwavha rudzo kuno. Taura nemurume wako mouya nemurume wako mose togara pasi. Ndokupai divi rekurima tractor yakarima apo. Vakatitengera tractor. Mukwasha wangu bhoti kataura. Vakati tsano, mirai ndikutengerai tractor. Ndakutengerai tractor maita sei? Morima. Saka imi moda kuuya. Ha? Unoita sei kana oh oh hembe handina oh bhutsu dzadambuka Hanzvadzi hapana ka izvozvi ndomuti handei ndatomuti handei atobuda ini kuti ndizive kuti ane kwaari kugara here ane kwa ah, Severe toshaiwa mari here izvi tinokumbira dare revanhu here izvi Hanzvadzi tiri kutaura pano makutofumura zvemumhuri menyu makutaura na Nai ndopapedza kuparima here apo Ndiri kuvaudza ana musoro bhangu ava kuti ane murume wako murime vari tiwanzire tipei mari isati tashanda. Saka pasekuru muzama kuti imimi vanzvadzi muri sekuru chaive vana vangu. Ava ndivo witness ava. Ndivo witness. Saka inini mondiziva kuti ndofa nenzara. Hongu eh kushanda ndoshanda handirambi. Ndinoshanda. Chiuya nemurume wako ndokukatirai ndokupai mbeu. Ino mbeu paichadyagwa igomera igoibva tetambodya. Ah, izvozvo izvo ukatovhunza kana mukwasha wangu bhoti kati kuti akatangira kupi zvekudai akaziva kuti bhazi richazozikamwa rini rozokwirwa nevanhu vangani richazobva richindepi richadai dai asina kana bhazi racho. Asi nhai hanzvadzi iye wamuri kuti board kata uyu Asi murume wangu vasisi vangu vaya nehanzvadzi yangu. Usaita zvekufungidzira munhu wauri kuziva. Aiwazve, ndoda kunyatso kukuudzai pamwe kuti makuita kunge mwana wacho. Uyu mwana wangu asi muzukuru wenyu ani munoziva. Eh. Auya. Eh. Iye wamuri kuti body kati anenge bamukuru wangu. Mhm. Saka mamungurwadziwa nekuti $2 zvangu. Ko iye bamukuru wako hauzivi kwavanowanikwa? Ndokwira nei? Oh, hey! Ari kubvunza ari kwaenda kukwira nei kunoona bamukuru? Waziwa? Ika ndipe ndikwire ndi. Ah. Nami ndine bank account rekupa vanhu mari imi. Ah. Musauya kura kuzokumbira mari hey! Vanhu vauya here? Musauya kuzokumbira mari kuno. Ndaya kumabasa. Pedzani. Go to your husband. Ah, ndipite. Wodikata rinofamba ndichatongoritemira rinofamba. Kuchi? Ini ndishakwariya. Ndanguve ndamira apa. Ah, ndatokumirira nguva yakarebesa chaizvo. Ndauya wani. Wauya ka asi time dzatosiyana. Iye kuti atambonobata bhora. Chinonyarara mhani we. Chureti. Tokuudzai. Iwe iwe handisitaura newewe nyarara ndogona kurova. Ini ndikutaura iwe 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 shamwari. Zvekuti baby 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 izvi izvi ngazvitopera. Ndatotaura mudaini ushu ushu ushu. Iwewe neni. Handichatodanani handichatokude. Handichatokude. Nozoeresita mumajoki enyu amunoita. Iwe ndakuti ndozokuvhunga mhani nyarara. Chureti. Iwe tori serious kana tori mafaniro. Iwe saka uda ndiite sefesi yangu. Kuti iwe ndatisatibate shamwari muganhu ndaisa apa apa ndaisa apa zvibhora zvako ngazviende ka uku uku ndatoisa muganhu apa iwe hauna kwaunoenda uku ina ndakutamba uri kudarika muganhu uri kudarika muganhu enda uku taura uri uku makunhuwa manje ini ndakatoona kuti zvekuswera ndichitambana tambana nevakomana twestadium twozvo hatina zvazvinondipa ndakandosvika nato ndakuita zvemubhazi kalaifi kemubhazi mubhazi ndokuita sei kwabotkata kona mukomana akatobva kwaharare uko kwabotkata atofambira inini tofambira inini inini wo ndiyakutotondirambi ee ndaswedera uku swedera uku swedera ee swedera imi vakomana bhora imika ha ndinoenda kutoku pai mari hamu izvi kuda totengerwa mabhora manyowani Eh, ndakazvinzwa zvangu saka uri kuti ndakazvinzwa ndakatozvinzwa Tisikewo, tisikewo. Tisikewo, tisikewo. Eh, svikai. Svikai, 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 svikai. Ah, ini handingatombomiriri ku Maswere. Ah, taswera maswera sei. Muna kubika mutakura ndiri kutotarisira pamwe pane mutakura ka. Ko mune chiko. Muchinoita kaunge nyaya yekubika maheu. Handishayi chimukuyu muno. Handishayi chimukuyu. Ah, inini panapa ndimiriri kupakurirwa. Panapa pasahwira wababa vangu. Ah, muna chii? Saka zvinondodii manje? Unomani ndomirira. Kwewe uri muno? Ndiri muno. Uyu ndakamuudza uyu ndikati wakura. Ndakamutaurira. Ndikati haiko zvino wakura manje, akura mwana uyu. Toda kuti tizama kubatanidza kuti zvinhu zvidi zviite. Oh. Alright. Ndiri kuuya. Regai ndimbotaura naye kuti nyaya dzacho. Mama, uyu ndiye kuHarare uyu. Hazvekumusha izvi akatozvipedzera kudhara dhara. Saka musiye aite zvaari kuda. Asi mutemo ka hake zvino ungofamba kwese kwese. Chingadaiwo. Eh, zvingaita Ati chinhu. mamba medu here? Washedzerwa. Auya ka. Aiwa zvikana ashedzera zvitopava mapa. Ndosaka matoona atouya. Aiwa chimbo iwe chimbonyarara iwe. Iwe chimbonyarara. Chimbonyarara. Mama, zvimwe zvacho hamuna kusiyana natete. Mave chirungu mese chimbonyarara. Toda kuti tichimboona kuti Izvezvi mari yauya. Mari yakuuya bodhikati rangoti bvi. Makutanga kuda kunyemwerera. Riri kuuya ka. Rakuuya bodhikati ipapapa. Mototanga. Izvezvi muchiri kumbota chakuonai. Farira mvura kunaya kana ichinge yanaya kwete kaichitinhira zve mwana wangu. Inotinhira ikangodarika. Kutotinhira Unozofara kureva yanaya. kuti yakutonaya. Gadzirirai. Haina ipapo vamwe vanodzvara usati wadzvara. Kureverera kwaari kuita mukomana. Zvikanzi waenda Harare. Hadzoki. Chero shuga atitengerwi. Tere kudzoka Kuda kudzoka. kuenda cheko ari kuita kumari. Hakudzokwi. Ah, Kudzoke. Bopudza kuti ndakuenda kumabhazi uko. Mukatorangarirwa ilakimi. Chitombomira tiunzwe tete vakataura naye. Isu zvatinoita isu pachishona chedu handi mama akataura muya kuzoona pamusha. Ehe, ah, pana pandagara ndotopa ndipabhururuka pano. Bhururu? Eh, hapana pandopauya pandodira. Hazvisizvo zvatachakatakahwa nematarisiro. Zvekuhwa. Zvekuzoti tachitoti munhu unotouya munhu ya unoto. Ino makatarisira kuti ndidii pamba pabhururu? Ine ndakatarisa kuti munoto yakatopfeka sutu nebhachi somunhu anoda kuzoona pamusha pemusikana wake. Musikana Kwete wangu izvi. upiko mukuti muti musikana Rowi izvi. Ah, une zvamakutaura futi. Ino handina kuita zvekuuya zvoita zvevasikana kuno kuini. Nditori nemukadzi wangu ariko kuHarare uko. Mukadzi? Ndine mukadzi wangu ini. Kunyaya yekuti musikana ima akakudzai ndiani unotodana. Ndiye Rowi akatotidana Mai, tose amuti akatoungana mbomo. Uyu uyu ndakamutarira ndomutora sehanzvadzi yangu. Ah. Handina kana kuti hanzi handi nyangwe ndimiwo. Kana mudhara wangu achizvinzwa mudhara Botikati anoti kudii? Anozvitorawo sei kuti mwana wangu akufambira kunonyengana nevasikana kumaruzevha uko? Aiwa, maonero nemanzwiro chereniwo bhazi rori ndakatobva nokuSouth Africa uko. Unofamba zvakanaka, Ah, mvura chokwadi, chii, ah, madhiringi chokwadi. uchipiwa uchimwa. Unenge uitwa kunge mucheche, mutefetefe kudayo. Asi apa tatati sezvo mauya mukataura nomwanasikana kuti tikati haiwa. Handina Totowana kana reduwo kuno. zvandakambotaura naye musikana. Hazvisinei hazvo. Eh. Mwana wanga amanyirawo Hai, chokwadi. zvaanofarirawo. Hai, chokwadi. Saka achienda edu kumba munotaura nana baba zvamafambira zvamapurisa. Hai, Takatofambira zvototi ndaona bamunini. Aiwa, hakwete. Vanoimba, vanotamba bhora, vanoita sei? Bhora iyi. Yese sport ndo ndo yatoda kuti tigadzirise, tisimudzire. Ah, eh. Ehe, nema-agriculture zvese nokurima. Hatinozvigona. Ndo ndo Kana riri zvandakafambira. bhora. Eh. Ah, tinotamba. Munokava here? Ah, ndoshuta. Hamuna kupera here? Ah, ah. Ehe, handimaona. Saka Njani. ndo zvinhu zvatoda kuti tigadzirise. Handiti ka. Eh, kwete izvi izvi, hai zvisiyana nazvo izvi. Ah, saka Eh. ah, chirega tindorondedzera zvakanaka. Handiti handimaona manje. Makutaura manje. Kwete zviya zvamamutaura. Ah, Handiite zvemujolo. Ndaudzwa. Ah, kana. Sawira. Ah, so indasaka ndauya kuti mundisoftire. Saka iwe ngochitoti watopinda. Ko, isekuru tingatopinda paya mukangondisoftira sekuru. Handi iwe handi iwe une wako here uyu kuledi? Ndakavaramba kani pamusaka peye. Wakatoramba mukuledi? Ndakavaramba kuledi ndakavasiya. Saka iwe unyatsoona nenhongonya yako iyi. Nemukaka unobuda pamhuno pako apa kana nemumhino unobuda pamukaka. Uda kuita muroora kwabhotikata iwe. Sekuru. Sei hana yako isingadliwe? Sekuru, kuzvokuwa Wakuda kutoona kuti wakumabhazi iwe. Sekuru ini kangwana ndakupinda kumabhazi chete kana one ndotokupai. One ndotokupai. Kurati kana watova muroora unondipa one bhazi. Eh, ah, titakutola. Ah, titakutola sekuru. Chikuita madhiri ndikuita Botikata Junior wakafambira nyaya dzekuita production. No. Zvese zvakatoita. Wakafambira nyaya dzekuti zvinhu zviende mberi. Isusu vanhu vari munharaunda munomu makastoma ebotikata vanofamba na up and down up and down isiso kudai. Vawane production. Saka iwe wakutoda kutora advantage yekutoti Zvese izvozvo akatotaura zvese izvo akatondiudza zvese kuti matimu ebhora achichi vana kuledi vese atoinirwa mashooters. iwe unotambisa nguva. Uye haana kumbofambira zvemunjolo zvenyu. Wakafambira kuisa production kumberi. Kutondifarira atondifarira akandikuratana. Asi ndakuudza kuti une mukadzi wake ka. Haana kufambira izvozvo. Zvezvo wakuramba uchiita ngano ngano dzako dzine. Ah, ina ndi munhu anoramba wondiprovoka ndati ihwisa zvandawo. Ndati une mudzimai wake akafambira nyaya dzekuti botikata kana uchinwa zvandiri kukwira botikata up and down zvinhu zvakaenda mberi. Asi kwaizva kuti wotori udofu. Hamusi kunzwisisa Handitadi kuhwisa zvinhu zvemunjolonjolo mani zvokuda chibadzi vanhu. Handidi zvinhu Ndoda kuti uye kutauni tigare tose. Undoona tichidanana simadhura ndongokuita. Une zvinopese pandouya ndoita zvekukwira mota ndouya apa dzimwe dzenguva ndonoka kusvika kuzokuona. Ndobva ndakutengera trouse, ndakutengera sutu, ndoona. Sure. Eh. Iwe. Kumba chakaipa kubatana nemudiwa wangu. Kwaini? Kunodikwa nani? Newazi. Andi wakandirambira iwe. Iwe uri zunga irwe. Ndaitotamba iwe nyarara mhani vhara muromo. Ndaitotamba zvangu ini paya. Kule. Apa ya level manje. Level kambona. Level yamakawana. Ndimokumana musiri serious mimi. Ndakatoona kuti uri serious here paya imi. Iwe wakataurwa nepe ukati iwe wakuda zvevanhu vekumabhazi handiti ukati ukandisira mulaini kudai ukati ndisajamba Iye, iye, iye. ndakatomboti jambira kwako ukati jambira ndakadzokera kwandandiri kuno ukanditi ndabvuma hangu kuramba Kule pepe Ndakakuudza mhani ha? iwe anti iwe anti wakandiramba wega ako uri wati ai alright Pepe ndaitotamba unoziva zvoitika pepe. Chinzo. Akautori Mahwani ndaitoda kutovhara uyu uyu. Nekuti akari mahwani kumba uku. Wokuti waitamba? Eh. Inda serious. Sena utandide notanda mari. Eh, iwo anti unoda une mabhazi. Iye, vana mabhodhikata vaye vatombe level ritori pamusoro to vanhu vane mabhazi avo. Iye, mwana wabhodhikata ndingasvike mwana wabhodhikata. Usarase chiri mumaoko nekuda kuombera rimwe gore tichakunyarira kukunyarira. Wairamba mukaka uchichemera yogadzi nhasi mukaka wa